Jesu asina kupeswa kutenga mumambo kutitengera isu, akada kuzvinzwa sitereke nokuti nyaya dzose dzitwe justice. Waida asina kufa. Muripo ere vana vaMwari? Iwe unoda kuitirwa zvakarurama zvose sei iye Jesu akapinda through injustice? Unoda kukorekta every error inoitirwa iwe, unoda kuikorekta. Nowaresha kutaura mukombe makona kutaura kudera kuti apologize handizvo ndofamba kudzidzisa vanhu vose kutaura. Haubigwa wakaita sei? Jesu ari akatotaura panyika pane mbavha navarwi. Haubigwa wakadi? Fenza akatione dzinoba. Ndata ufirwa wakaita sei iwe? Machechi mamwe akuthrive on this because vanhu vanosha zvinhu zviri negative. Vakuti uyai kwatiri, haugari woshandisa zita raJesu zvenhema, haufi. Rasa mutsona Jesu uripi? Hana kufa. Ndimochembera manje mukota chigara matombo matanda anovora ini kusafa ini. Mukaifungwa. Tiripo ere vana vaMwari? Hauzivi kuti kune chirikadzi dzatanga newe chirikadzi? Chii chaitika kwauri chisinga chinohlisa? Hauna kumbuwa kuti pane wakasiwa navarume? Wako wakusiyaiko zvino ndi wakatanga nokupedzisira usiwa navarume? Woti manje ndotsvaga zvitombo nokushandirwa naprofita venhema munyika dzemakomo. Get over it!